We want to look at this example. My examples are pa number 1, number 1 kusvika number 5. Uri kunzi make x the subject of the formula. Pekutanga uni number 1 yakatonzi a plus x is equal to c. X wako ushu ndio uri kunzi musarwa naye ndiye ari kufanira kunge ari equal to mamwe materms ese, ndo patinenge chiti the subject of the formula. Saka uri kunzi nyora kuti x ari equal to chi ushandisa materms acho aripo. So in short uchangobvisa a ushu achachinja side achiuya kuna c. Saka akachinja side achiuya kuna c unosarwa kuno kuna x unengwa kuti zviri equal to c, then a akaenda kuna c kunoko anobva aita negative nekuti ajamba equal sign. As long as number yakajamba equal sign ichienda kuimwe value inochinja sign. Saka panapa panga pana a which was positive a agara ari positive a, saka akaenda kuna c uko anosvika achita negative a. Saka it means kuti x wako ndiye anenge ari equal to c minus a. Wakaona wanyora sezvizvi watoita x the subject of the formula. Then tabva ipapo takuchienda futi pa number 2. Number 2 yako iwewe iri kuti chi? Iri kuti zvoni make x the subject of the formula, asi wakanzi mx minus p is equal to bx plus w. In short uchangoti x ndiyo waroda kusarwa naye, saka mavariables ese kana mavariables ese ana x anofana kuenda ku one side, zveni zvimwe zvese zvisina x zoenda kurimwe side nekuti uri kufanira kusarwa una x. Saka uchadzokorodza kunyora kuti mx minus p is equal to bx plus w. Saka uchabvisa bx ushu ouya kuside kunoko kune mumwe mx, then obvisa p ushu oenda kuside kunoko kuna w nekuti uda kuisa mavariables ese ana x kuside 1. Saka uchaiwa kuti mx b wako bx akachinja side achienda kuna mx ajamba equal sign ari pakati ushu. Saka jamba equal sign achienda kuimwe side anochinja sign anobva ava minus bx, then obva kuti zviri equal to w, then p wako it's minus p, akajamba sign yedu equal sign achienda kurimwe side anobva ita plus p. Saka panapa wakuonewo kuti pana mx nepana bx ndo pana x wako wauri kuda. Saka you factor out that x wakubvisa x ari pana m ne x ari pana b. Saka wakabvisa x uchasara una x obva waisa bracket, wabvisa x pana m saka pakusara pana m obva wati minus, obva wabvisa x pana minus b panobva sara pana minus b like this, obva wati zviri equal to w plus p. Kuti uchisaro na x wako ari 1 wakudivida kwese nani na m minus b nekuti uda kubvisa this m minus b, saka divide both sides by m minus b. Saka x wako achasara ari w plus p over m minus b like this.